Stanley na Abigail. Zvisa ndizvo zvokwadi. Ndikaenda chapafane moto. Mwari atibatsirawo. Inini ndini Regina Kamsasa. Nyaya yangu yandauya nayo pano inyaya yemundani yake. Baba namai wakarambana. Mai aita nhumbu ari paumba pedu. Bhayatonga kwamambo. Kwamai bharambiwa. Mai arambiwa kudaro. Vakabhaenda kumusha kwavo. Baba ibhazi vakapedza kumai. Baba achibhati ekuma ndakapedza bhazi torawana. Saka tagara kudaro mai vakabva vatobara mwana uya ari kwasekuru. Abara mwana uya ari kwasekuru. Takazosvika mai augara munda medu. Makamusasa. Ndo pakati baba akati akuti ndisabvaze indakabva futi wakabva aita zvekuhizwa. Baba bhanyarara bhati mwana iwe munda uyu wakanga uri wako. Ndobva ati mwana mudoko mukomana mudoko aizi Rasai. Enda unogara ikoyo. Baba agara namai. Mukomana wakazoomuka yekuti ndaurira munda. Mukomana wakabva aizwa. Pambo paretwa. Zvichibva zvaramba. Kechipiri takadaidzirwa chibva tamuke yakabukisa. Tagara kudaro. Tagara kudaro. Inini ndawaka ndakanga ndada kuwaka kuhanzvadzi. Zvikanzi aiwa ngehanzvadzi. Tete imimi komunda uyu. Unobva wasakati. Vandauya ndawaka iko kwedu kuya. Ndagara kudaro. Baba wakashaika 2016. Mai vashaika April 6 April 2018. Tapedza kuiga mai ndakabva ndati wamacho enyika ndiri kumbirawo kuti tipinde muno. Ndikati ndini Kamusasa padeu kuya mvura tapaona tese nesu tarwadziwa asi mudange wangu. Mumacho enyika wakadaira kuti kunge mudange waKamusasa. Asi isusu takatazo tedu tete wombo waka. Kuti Kamusasa azouya yake wozodini wozofa. Saka mudange wako. Ndati right munda ndazvizwa manipa kodongo rangu uyu unoti ini zvedongo handizvizi uyu Abigail wakabati dongo inini ndakapuwa pisi ipopo ndakapuwa ndi sabhuku Emerson asi sabhuku Emerson ndiye ndakapindira kwakazi uyu wakati ndandingozvizi but tete wacho bati ndiwo pamba pavo munobvagara sei Wacheta vandatemesa yadhiya vandapisa vandarima kubva 28 gore rapera ndinento ndisina urima ndari kurwara rino iri ndanatopisa kwabva ndati sabhuku vandandaona sabhuku vhungu ndakaenda gore rapera 2024 sabhuku uyai mutigadzirise inini nemwana uyu hatisuzwa nawapinda mumunda uyu ndaenda kuna sekuru steno yakati uya abviva iwe ndiwo chatoutsvaka baba wako yakanyarara saka zve 24 25 ndaona kuti nyaya ikutoenda ndabva ndakwira kwasabhuku papaine futi umwe anga atorowo kona ndakwira kwasabhuku vhungunu sabhuku uya imutigadzirise mugano wenyu wemunda sabhuku uya wabva sabhuku pakabva papoita kutaura sabhuku unozotora noumwe yange nekona mundo yadhiya yakabva yaita zvekuzi ikatipo yacho inoisa sei zvikazi kana waya kana mugomo inoiswa yakadai kamunda kona kabva kaenda yekupinda tititi ndakandati tinopinda mumba tichitaurirana ngenyaya yemwana uyu kuti watore mwana wavo wakabva uya steno yakati ozapo $5 Abigail anga asizwa Abigail kuti ndito wako uya usiku wakadaidza usiku Abigail wabva uya $5 tonga Abigail wakatorerwa sabhuku wakati enda utorime itokasira iwewe Abigail inini ndakadaira kuti hauparimi padongo pedu asi iye akati vanhu veizwa izviya zvekuti kana kuti ndine zvandinoda kumuita
asi ini ndakandiri kuti handina kuvakudzira kuti ndinopfuurira mberi nekuti musha wese nharaunda yese yakanga yaunganira against one. Saka ndakatoona kuti panapa ndikada kutaura seni rabhata ngakopota munda wacho ndiri kutourima wahabvi yowesa kuvhumura warabhati vanhu hamba iko kumuzukuru uya wavo uyo ini dzakatonga yena handina kuti tuzvizivo ndobva ndazoti ndofonera mwana wangu unoti mhai nyaya iyi yakuda waberekiri ndikaidifonerwa nasekuru kamusasa sekuru kamusasa bva yakati atete hatiiti zvehona nyaya yedu ndatoenda ngematatu takabva taura kwasabhuku vhumbuni taura konyoresa kwazi ndisabhukupfuura ikwamambo kwabva tauya bvatanyoresa ndokusungisa ngona taita Steni ni mwana yandadziya mani. Saka ndiye uri kuvhiga mwana uyu kuti api. Ndiri mwana uyu uri kuzi machweni. Ini ndiri mwana yandadzisikana. Uyu ari mwana yandadzisikana nange ndiwo ndo wanoziva kapaseni ndiwo wanoziva kuti ndi machweni here asi machweni. Asi ndi machweni. I'm sorry, timsenda taura zvakawanda. Uyu muzukuru wangu mwana yandadziya baba. Uyu mwana yandadziya baba mai wekuyu. Asari mwana wekuzi. Like baba wekuyu wakarambana natete wedu. Arambana natete wedu anga ari munhukadzi. Aibva yogara Manika Bridge. Agara Manika Bridge. Aibva azobva Manika Bridge handiziva kugara makuru mangari. Aibva abva Manika Bridge. Aibva aenda kujena kwaManyasha. Ndikwabva akaona musha ikoko nemida yake zvese. Isakazosara kukura tete paangarambiwa. Right. Aibva atorwa nehama dzake vana baba vedu isusu. Aibva aiswa mumunda. Mumunda umu iye baba wake uyu paakaurora tete wedu wakapuwa munda nembuya wedu mai wana baba ndokurima kwaita munda iwowo. Then pakazosiyana iye mukwambo natete wedu wana baba obva watora hanzvadzi waibva waumisa munda imomo obva agara aibva abara uyu nekukura kwake isasambuziva. Kana uyu kwaManyasha ndikotangoziva kuti takazongokura chiziva kuti mukwambo uri kwaManyasha. Chitupa chake nanhasi chinonzi Manyasha. Ndiko akakurira. Right. Tobva tati 2020 ndiani kupa akauya 2011. Unga muna 2011. Waifamba nenyika. Then baazouya kumusha kwawo kwaMasukuru. Ndobva kuine hanzvadzi dzake uyu dzitonomusha pababa wake. Right. Zvadaro obva agova pekugara. Nanhasi iripo stendi yake. Aibva anetsa nyanzvadzi yake. Aibva aenda kugara futi pamusoro iripo futi stendi yacho. Right. Obva 2011 obva auya kuna mai wake tete wedu. Right. Takazongona kugara mugadheni. Akugara mugadheni kudaro haana kupuwa munhu akanzi munda hapana. Aibva aenda kopuwa chazoita kamupa munda mugomo ndiani. Ndipo takazoona ari kurima mapfunde imomo. Right. Tete bvasvika kufa. Tete afa ndipo akasimudza mumwe muntu davo nini zvakwa. Ndobva ndamubvunza kuti Muzaya nguva yese waidi kubvunza. Nguva yese waidi kubvunza kuti mai yako achipo wakubvunza mai yako asisina akati haunei nazvo. Aibva aendesa kwaSabhuku nyaya yake. Yakutonga kwaSabhuku ndobva ndamubvunza futi akati haunei nazvo. But conclusion yakazopa Sabhuku nevamwe vanga varipo vakuru vakazonyatsa kutsanangura. Munda wakazoguma uri wedu neava mbuya vangu ava wakabva wapuwa ipapo. Paanganetsana futi newekwaRegede waibva wapuwa. Vaazonza nyaya kunoku.
Imimi mama karogo Ini ndakaroga kwamadani. Ndakambiwa ngekurwara. Ndauya handina kupa hanzvadzi ndakangowaka iri ikora handina kumbokupa. Ndakamboita musika mamutata. Mai banditi kubatira kuita mazinde ebhazochuya kuri. Kunga ndichipa uya umba. Mai ndi akatonditi waka. Ndiwo mustendi medu mai ndi akatonditi waka mustendi makamusasa ndawo yanga ike stendi yemuchato imunda wemuchato. Muchato wake ukuramba nemukomana. Mai pakazi muchato wogurise. Mai akapakotsa muchato. Saka muchato pafa mai akati muchato uri muno ipiti zviri yakati une muchato uri asi muchato unozo. Mai ndi akatonditi waka. Ndiwo muyadhi medu ino. Komanyasha kwa pali pahanzvadzi. Ndakawakira pahanzvadzi. Hanzvadzi. Makawakira pahanzvadzi kwamanyasha. Saka ndokuita. Aiwa. Ndakabva papasi pangu ndakati wakakora. Handina kungobika. Handina kubika. Ndabvunza zvakanaka. Mutaura mega kuti ndakawakira kwamanyasha. Handina ndakawaka. Asi ndawaka kwamanyasha. Mirai ndawaka kwamanyasha. Kwakusiri kwangu kwakuri kuhanzvadzi. Kwakuri kuhanzvadzi. Saka kwasiya izvozvi kunani. Pane muroora. Yakadzengeka roora. Ati kwakuri kune muroora. Penyu pamama pakawaka. Aiwa paunga pahanzvadzi. Kuti muteta aisire kora mirai kaziya mirai. Vaumba pehanzvadzi. Izwaibuya. Ambuya. Uzwaibuya. Samhanye ichana. Nguva tinayo. Ngambodeteke nguva tinayo. Tati imimi. Mati imimi. Ndakawakira kumba. Apamukuru wanzi wehanzvadzi. Hamuna kuti ndaigara nehanzvadzi. Unoziva difference chedu. Hamuna kuti maigara nechi. Mati ndakadini? Ndakawakira kumba kwechi. Mini kuti hanzvadzi dzakamubaire kudii? Pekuwaka. Saka mapiwa pekuwaka. Pamakapiwa pekuwaka ipapo ndipo penyu. Nekuti ndipo makadini? Pamakapiwa. Alright. Sabhuru kuti ari vumbu. Ari. Ari sabhuru. Muri sabhuru. Manyasha kwawaigara vakuna masiti 60s kuri kumushasha Muri hama kana musanisa. Ini makaroga madani. Kok madani kok makaroga megara madani ubunjera mayere bubi. Madani Bubinya sudah. Muka mama pokoknya madani maramba. Muka mira tunakufamba nini haya. Mama kwa madani maramba. Muka maenda kwa Manyasha. Ndizo. Hizi wala makava kunyazura. Muka maenda kwa mtani. Muka baba mtani. Muka maenda kwa Manyasha. Ndizo. Magaendi. Ndakanga ndatiso kumba Kani buya. Sakato yako wakaikuma. Sakato ya munani. Goleni ndakao. Uko Manyasha makazoka nini? Kabu kwa kakora. Kora hilo. Kora hilo.
kurudira zindakakora vaida kuona kumatengu vamine mari yacho mari yenyu yaenderana nekora inodondoro makawaka nderenyu ndo maigara makaenda kwamanyasha mukawaka orit kora renyu kwamanyasha rinanizvo yakatobva ndina kune kutomborara muzuva rimweromachoaaainopedzakati tetoti muda zvekuwaka iyo munda uyo kutoenda kwawakuito ndobva ndauya kogara uku kwamanyasha ndakasooa ipo musati vhiringidze tiri kuenda nenyaya zvakanaka muramba mubva makauti vhiringidza tikada kuenda nenyaya mubva tivhiringidza hatisati tatombosvika pakumunda hatisati tichiri kwamanyasha makagara nguva yarareba sei hatitaura yekumba ndati kwamanyasha makagara nguva yakareba sei ndati makagara kwamanyasha nguva yakareba sei imi miti maigara kwamanyasha mutoona mabota kuti makagara makore magari munomura kosaukase ndenumariwa wamuda ndiani ndakubatsirei Azi? Azi? ndisati ndataura zvakawanda haindifadza kuti ndibvunze sekuru Machonyika kuti pane ungapa here munhu munda une makondiwati flat service office iye achigara mugoro iye ochipa munhu mudano tete wangu inini ndima yapa iye otowaka achikwira negomo kudaiso ndo mubvunzo wangu kuitanga chepiri kundandama kutaura kuri kuita Frederick Kamsasa ndokungakarora Eric Kamsasa ndokubva wachata ndokupihwa munda nemaizima LDO aya minda yaichekwa zvimakundiwa zvokuti ndaitumba kutumbonyura kumusoro kwemunda wapihwa munda iwo waita mhuri yavo vanhu vayo sekuru wakafunga kutorazve umwe mukadzi watora mumwe mukadzi ndokubva wasiya ava mhuri ina yaiti Stephen, Rasai, Regina, Timothy ndokubva yasara pamunda paKamsasa pane muchato waKamsasa naErin Machonyika wakanga uzwa kuti Erin Kamsasa ndobva wasara wadaro ndokubva kwaita imwe mhuri saka ava kuzogara uko nekudini nekukurira uko kwakanga kuri kukurira nhau yekuti ndiko kuna baba saka waiti uko wari kuna baba umboenda kuna baba kuna mai nini toti kuna mai nini wobva kuna mai nini woenda kuna mai wako asi wachichidaro asi ndokuti during the process ndokubva paberekwa sekuru wangu mwana wamazwa wanga chitoko ndokubva aberekwa inini ndazokurirawo pamusha ipapo ndazoya kuti that was 82-83 Rasai iye angazeyawo na gift Machonyika wane nguva yawairwisana kurwisana asi shoko raibuda manje Rasai waiti maiyo uyu ngaende kumushaka unongeza kwasekura uyu ngaende kushaka pamuna sekuru ndokubva wakagara sekuru at one point of time ndokubva wati umwe musi takagara tiri inini tarara tananga tiri tu tarara sekuru ari kuhausi inini ndiri mukitchen ndakanzwa sekuru wachibowa pendoenda kubvunza sekuru muri kubowa ndei ndakaona sekuru dumbu radai sekuru chii tikazara muzukuru ratichaka ndakadaidza maelders emunzvimbo imomo ndikataura mumazita ndadaidza varume
sekuru wangu ndo zvawaita. Wakauya tadza makorofukoro kwayo. Wakauya for sure. Wauya ndokubva kuti tarise kuti muzukuru chisadako ndano zvinoita kaiti ndokubva mukuru waya kuma wani kana pasi wani ndakaenda kundodaidzapo kwamatiza mai naboni na mai nambuya mai Joyce machuya ndokubva wauya iwo wauya watakakusesedzana kusvika mukweza kwakutakura sekuru Mubara ndasekuru awa ndowanga suppose wakanga uri suppose kuti wagara pamunda watori ne right now wati donguri pamunda ipo watori nomba iri watori nomba itori ira takasesekedza sekuru ndokubata matongo pamatongo paya tasesekedzana na sekuru wapinda wana namabhoni wana namai Matiza wabva waenda kuhospital wakasvikwa kawapaeka kamu 96 takazwa nozve rasai uya wangodzoka akatodzvarwa pa aruzifutu wazvimba dumbu uri kutopa fura uri kudidini hondo zvapo kwakuga sekuru wedu takuga sekuru wedu asi nhau yakanga iripo chaiyo yakanga iri nhau imwe ndaumunda ndiri kutaura awanumo kubva sekuru James umbai yechimokwanisa sekuru Steve Mansota pamai panye pachigadzirwa ndibhozoro katai umbai yechimokwana mabuilders akawaka nekateiretikari tairima kumunda kuya inini ndichigara nambuya mbuya wanana machoika wauya wachida kukumbira pekurima imo mumunda muno mbuya wangu waitaura wachiti handikupi pekurima munda ngowa Frederick Kamsasa munonduresa ndikii ndo muromo waitaura munondura hapana machoika wakarima during the time itakanga tiri kumushomo wainandirwa zvichizi hatikupi vane makauri munda ngowa Frederick Kamsasa hazviti tiri monde pekurima saka ndiri kushamba nhasi zvimwe zvakwazwa ana machoika wakapa Frederick munda wakapa Kamsasa munda ivo wachigara mugomo iwo vanhu wopa munhu ndakadai makosi wakadai vanhu vamwari iwo ugara mugomo kana rudorwo handisakamboona kupamba chikurina handisakamboona chokwadi chiripo ngechekuti mbuya Ellen waizi mbuya Ellen Kamsasa because waiwanewe muchato saka even pawakafa wakatora death certificate uyu havana kwenda kugona kutora death certificate why chitupa chaitaura kuti Kamsasa because even the property yakanga iri ya Kamsasa wakaipiwa after wachata wakupiwa munda uyu anatora mhuri yakaona naRasai nanaRegina nanatapua anapowatora kwakuudza wakasara wakanga asi nhasi kushamona nemachoika rudano munda tisitakanzwa anyway regere kwazi pane wakapa changamiri kuzwa kwetaita zvanzi pane wakapa mbuya wedu wakapa munda wakati ndo Kamsasa chiwane munda pane wakakura nembuya iyo manje wakanga waichekekwa nembuya iyoyo tizwa kuti wanoti tizwa kuti wanoti kuti machanika kutoa Kamsasa munda inini ndakakura mumusha kuMandata ndiri mumusha mama Chirenyika imomo makabva mai awa ndakaenda mumusha muka maChirenyika ndiri magiredi aizi yaniko iri standard inyora pamasiredi nemunyaka uyo ndiba ndandokura ndirimo Kamsasa na mainini Ellen vachirorana inini ndichiswera ndiri kumba kwamainini kwa Kamsasa munda wataurwa uyu wakagoyiwa ndiLDO munda wakanga wari wambuya asi wakazozi munda uyu takupa togara Kamsasa ngekuti mbuya awo aiwa
Ai ngatakurimba kwekare izwai. Mbuya. LDO Murungu. LDO Murungu. Asi pamanga muchitaura mataura kuti munda wakanga uri wambuya. Saka mbuya ani. Aiwa mbuya mashwenyika chizwai. Aiwa ndiraingende nayo. Munda uri uchibva wana waibva wagoyerwa minda wese ukangosatopera kupa mapemeti emundaba waibva wagoyerwa munda iwe waibva watorwa mbuya igazi imi maticha muri mundaba ngokuti makura mbuya akazopota seri kwegombo rerumhungwe ndiko takata kuenda kurima zisizi wamuchapiwi mundaba makura inini ndaisera kwagorogodo kusenzera munda yekuti tirime pekudya sadza asi inini ndaisera nababa kamusasa namai mumunda imomo ndisati ndarowa ndakagara ndini ndakazororwa 62 mai izwai mbuya izwai mai wangu izvi zvinoda kutaura chokwadi mazwa mai wangu zvinoda kutaura chokwadi handiti hazvidi kunyengaba aizvo aiwa daikwakuundamanyeko mukati mukava zvidi kunyepa but inini dati inini chandokuda chete mukomana asumuka patudzoka statement yako yawadzokora katatu wati wewe hakuna munhu aninoma anopa munhu land pari flat iya igara mugoma hauzoera tore mbuya warutiya aiwa inini ndiri kutaura unano kuti minda yakanga yakatorwa ngemutemo handisi kudati mashana ndotara uyu mbuya warutiya musafungisise chingopinda ivi it's a very simple question, not a simple answer. Ndakoti inini ndakobata ndizozvawataura nezvataura nambuya because imini mamusapota chii you are supporting the same thing andika ndosaka ndati iwe kuti ndinyasokunzwa chaipo kuti apa pakamira sei andi iwewe pakutaura kwaita you are disputing kuti munda uya unobva wamboita wekwamacho enyika ndochekutanga waramba iwe kuti munda uyu hauna kubvira wamboita wekwani asi mbuya wobva wataura kuti munda wanga uri wambuya machiwe enyika mbuya machiwe enyika okubva azotorerwa LDO ndobva ati imi mbuya hatichakupiyi mundaba nekuti madini izvo wanyimwa munda ndobva watakakuenda kuseri kwegomo matinoza kuti gomo kamavaenda kopinduka korima rumhungwe ndiko makuswera muri seri kwegomo muchidini muchirima nekuti mamusina chikafu pari patanyipa pari kwe tikuti tiite sei tikuti tifambe tese zvakadii zvakanaka pakashata tobva tadini tobva tagadzirisana tobva tataurana toenda kubi because my worry now ndekuti LDO akatorera munhu munda wake nenyaya yekuchembera wobva apa umwe munhu iye osara asina pekurima and you want me to believe that and you want me to believe that wana LDO basa ranga ririkuisa zvimbuya mbuya nezvirongwarongwa achiisa chirongwarongwa chobva chanyorwa nhamba
inonzi kondo namba. Kondo namba hiyo ndiyo inoiswa kwa DC, kwa commissioners, kuti mukaona kondo namba iri roba rinowa kumberi kwacho kuti munda wandiwani patori nezita ringitoripo rakatonyorwa pamberi pekondo namba iyo. Saka mukaona zvirongwa zvere kwakusi kupengaba wana kana mutodzika mukadzika pazasi pemushakata wanapa maudzinge pamushakata mudzika nerudo musati masvika kurodi panotanga so muchatona pane chirongwa chiripo so namba 32 chimwe chirongwa chiri pamusoro apa chinamba 42 pane mafuta chimwe chinapa namba 63 chipasa zavo zvese izvozvo zvitori nereason why chakatozi namba 63 namba 44 is for identification purposes kuti munhu ndewani in the event district like this one. Pane chirongwa here pamunda zvacho zviripo zvimwe hapana. ndakutaura nezvemunda ndati munda uyu pane chirongwa zvacho zvimwe ndinozvisiva zvimwe hapachina seminda yakanga iriika uye kumhanya kanimirai muri kumhanya ndabvunza mubvuzo hwani munongopindura mundotangira pachirongwarongwa pamunda vatitaura nezvavo uyu chiripo here chirongwarongwa pamunda vatitaura nezvavo chirongwa chiripo here chirongwarongwa munda hwani hauiti zvirongwarongwa fopa munda hwani uine zvirongwarongwa hwani chiripo kana matopapedza charaipasi kuda kuti tione kuti kana LDO akauya akaita chirongwarongwa kana nhamba yayo iripo tinonoicheka kwa DC tobva taziva muridzi kana mese munonyepa zvese zvinobuda mbuya zvobuda ini handisauya nambuya rokuzembwa muchiti witness ndimo aina mbuya rokuzembwa muchiti witness yenyu mbuya rokuzembwa vauya pana vakasakataura kuti munda wanga uri pamachiwi aiwa kwaiva kutoreba wana wangositorerwa here kuita yewairi paipirwa iwa vanhu vanopirwa mwakazi erudiko wakauya chiti machemberi haachadi akogariswa hwatsonga saka machemberi havachadi munhu wakogariswa wangada kwavakirwa muhwatsonga saka zvadaro mbuya vakabhasha yemunda wakungoirikicha kwagorogodo nenjimwacho pairikicha chipuhwa munda ndigorogodo mbuya panoratidza kuti mimi hamuna kamukahunu kandaitarisira hamuna kamukahunu kandaitarisira you know very well kuti munda wanga uri wambuya machiwenyika mbuya machiwenyika obva abvutirwa munda wake naLDO imimi achipromiswa kuti ari unowakirwa kuwatsomba nekuita sei unowakirwa kuwatsomba haana kuwakirwa muri kuziva futi kuti mbuya machiwenyika atorerwa munda wake anga chinorenda pabhuguru nekubi kweso hapana chakadii chakabuda asi kuti mumunzwire tsitsi mbuya machiwenyika hamuna tsitsi naye mutoti zvaatorerwa tikapirwa nhasi makutomuita bendu tauri mangomo makutomuseka kakuti wari kurima mgomo asi ndimu nemunda wake nyara uri flat wamatorerwa nyima wamapirwa ndiLDO handiotsombeeka watsombekele masoro matashika mulipo muruzwere murotonyako amukomaibheni yako hapana munhu aigara mutsombo musaiti hasha pambuya ndiri kutaura nemi zvakanaka mbuya musagumuke pambuya
tinobatsira vanhu imauya sewitness chete wenyu munda munawo kumba kwenyu munako saka wenda zvakuda munozvidi zvafadza shamwari yenyu kana kuti zvaendera shamwari yenyu zvakashata imi you lose nothing. Saka imi chikotaura chokwadi tosataura chandafarira chokwadi chamataura chocho chandoramba ndikutaura kuti mhada uchiramba iri dzimwe nzira asi pachitaura kuti munda wanga unombuya machenyika ukatorwa nani because ndiri kuziva kwandoita AODO angasikatoreri munhu munda asi aiuya kungonomaka munda wemunhu neovharejiza aiuya kuregistration yemunda not kutorera vanhu chii. Mbuya wakaipuwa baba wangu marozhi zvese mbuya wangu waripo kwani baba wangu chimiraubvunza mubvunzo wacho handika mbuya machonyika akarohwa ndisekuru ndibaba wenyu tete weuyu ndiye atakarohwa tete ndiye mbuya machonyika handi yetu kutaura maiyokwiwa mbuya wekare Ndati mbuya wedu tese ndati mbuya mbuya machonyika awa wanga wakazi wachembera naLDO handikanga ine murume wangu wasisina aiwa ndati wakanga asisina asi wakanga ine murume murume wakaisa aizwepi akati mai machoenyika akati mai machoenyika imi kuna mai machoenyika mauri chii ndiyabara mai wenyu not baba wenyu saka imi mutoni muzukuru wemukwambo mukwambo saka ndikutovhunza inini kuti imi kana muni mwana wemukwambo muri kuya korwira zvinhu izvi zvekwa machoenyika atika ko vana wacho kwamachoenyika vanakomana waripi wana machoenyika waripi saka mukuwira chinhu chekunda kuti akafaini saka munotenga advantage yekuti wakafaina mirai kutenda musati handikuzwa vambai ndikuzwa ndati imi muri kubvuma here kuti muri mwana wemukunda uri mwana wemukunda hamusi machoenyika ndosaka muruzika musasa asi chinhu chamurudza ndechamachoenyika zviri okwadi pakudii pakuti wotorera munhu wotorera tezvara munda wake wopa mukwambo ndozvamunozitaura kuti kamusasa mukwambo wamachenyika machenyika wabva atorerwa munda munda wacho wabva wapirwa kamusasa baba indimbobvunze sekusteni izvo makahaya gejo mai ari mupenyu rekwatsapauta rikauya mumunda rikabaka rikabvuka bvunzwa kuti munda uyu yayo ndiani urimo makati ndini mai wakati papa titonga panje tisaidi kitanga tibope kudini mundori ungashoyisika saka gore racho titanga kaurima saka takanegesa wakati munda wakati kuda urima wakati ngewa ngombuya mashoyisa wakati munda ngawakamsasa haurimi usina kudini wakarambiwa baba
waindifamba neni paBasco wachindiudza history dzawaindiudza. Baba wakanga wakaroora mai waanatete avo kwaMachweni, waroora mai waanatete avo kwaMachweni. Baba wari kubasa, munhu aifamba aishanda muhurumende rwekuti chero muno mamutasa muno hapana pamunorenga mabhriji mairi asina kuzi togara kamusasa kusvika Hondevhari kwese Bhodha kwese aishanda muhurumende. Saka wakazodzoka kumba maiguru wane nyaya ndobva yaendeswa kumatare kumaloya wana Mukwekwezeke kwana Mutare sekutsanangura kwawainditi wachinzi mai avo akanzi dudza chikomba, wakati chikomba handidudzi. Dare rese rikati dudza chikomba, akati chikomba handidudzi. Saka baba wakati ndakasvika pekugumbu ndobva ndamubata ndamurasa. Saka ndakazoona kuti ndatopara mhosva. Baba wakabva waramwa kwawaigara kumadhanda, ndokwawaitogara kwawakasvikira kumadhanda. Wachibva waramwa watama kumadhanda, wasangana futi nedambudziko repoison richangotaurwa rakauraya mukoma. Wakabva wauya kwaManyangadzi, kwaManyasha, watora Mukunda Manyangadzi, ndo mai wedu isusu. Saka tiri kwaManyasha, munda wanga uri kwaManyasha, munda wababa namai wangu inini. Uri kuno kumadhanda ndewababa namai weawa. Ipapo panogara awa pane matombo aripo, dzimba dzakatanga kusvikirwa mai wangu inini vachatorana nababa dziripo ipopa panogara teta. Minda iyi inini baba wachitaura waiti minda yainzi minda yabvunza mutupo. Munhu waisapihwa munda pasina kubvunzwa mutupo. Madhiga vanhu vachichera. Inini tiri papo pawaigara pamba pawaigara namaigura, pane nzira inodimburira ichikwira kuenda kuzobuda kwaManhanga. Mukoma waigara padhuze pacha, patone stendi yamukoma iripo ipopa. Topfuura toenda parogara teta. Dzimba dzacho dzese dzirimo, marongwa ematombo arimo. Kuminda kwacho kune ma-strop drain aicherwa, ma-storm drain aicherwa kudhara muminda muya. Baba wachindiratidza, munda waitondiratidza, tichitopfuura achindiratidza nguva zhinji. Asi iri nhau yekuti manje pazoita poison neuyo akanga aberekerwa mumusha, baba hawana kuzodzoka. Mukoma ndiwo wakanga wasara, mukoma ndobva wazotofa futi ikoko. Saka ava tetawa kwaManyasha hawana kubvira wakawaka kuba. KwaManyasha kwakuina mukoma Steven, mukoma Timothy, ndo waka padhuze nepataigara nababa. Awana tete wanga vari kudzimba kwavo. Asi pawakazouyawo kuno kumusha kuno, ndo pawakabva wachizopihwa pekuti wakumbira pekuti wawati waisawirirana namai wavo. Wachibva wapihwa pawakapihwa parunzi munhu unopa ere munhu munda wakadai iye achirima mugomo. Wakapihwa munda mugomo. Gomo chairo ritone nemimudze nechi. Ndo pawakatangira kowakira. Asi minda yavo yababa iyi inene zvinoratidza kana nanhasi kuti ichi chakaiswa ndikamusasa, ichi chakaiswa ndikamusasa. Saka ivo teta pawakauya, wauya kubva kwawakanga wambori hawo kwawanga wari, wachiuya kuti pakutanga wakarambwa adiki, asi wanga wakuchizviitirawo hawo zvikuraramisa. Ndobva wauya pana mai kuti ndodawo munda wekudini, wanzichi iwe ndo wake kugomo. Ndo pawakapihwa stendi pagomo. Asi munda wababa ndo uripo iwoyo wane wako. Watopihwa pekugara ndimai kundani kwakuto nawe iripo ndekudayo
musatira kuda kunzenga tenga chinhu ukataura ichoda kuchinja nenyaya yekuti waona maybe takunobondera unoda kutsvaira no azvisi zvazvinova vachibondera kana zvingobondera zvinobondera because you are saying kuti uyu mukadzi urapa mbuya warapa angasikawerera nayo asi ndapedza kupa zvisa papa abada tikutaura zvauri kutaura tikuwedzera wati uyu angasikawerera namai wakaibva asvika ubva apiyouzi endogare kugomo endogare kupi andikauti which means kuti mai akaunga kugara kugomo handi pazvikuita awkward pamunhu panarration iyi handiri muona munoti mai akasi kumuda ndobva mupa kugara kugomo asi mutena futi muti aswairima munda mamai awa wakakura wari pana mai vakasepareta baba namai mai wakasara vari pamusha ipapo baba ndo wakatama ipapo vachizoenda kwamanyana vasiya mhuri iri pamusha mhuri yasara pamusha mai ndo pakazoti awa waiti wachitiza kuna mai wachiuya kuna baba tingatoti takakura takasangana kana kwaitobva mabasa waitouya kubva kwedu wachiuya nenyaya yekuti pana mai papane kutaura kwenyaya yemunhu gomba risina mwana saka pakaramba pane kusawirirana zvokuti mhuri dzaitizwa kudzichiuya asi munda uri wavo ndo munda wemba yekutanga yababa togara kamusasa pamatanda wana sekuru manyangazi ndo wanhu wakasvikana nababa kamusasa pamatanda ipo baba mutasa paradzai ari mukoma wababa wakasvikirana wese ipapa pamatanda asi nhau yekuti baba wakapihwa munda kwamatrenika baba havana kumbobvira wakandipa nhau iyoyo nhau yakatoitika ndeyekuti wauya wapihwa minda baba wakazotosiya munda nekuda kwekuti papaita nyaya yechikomba chakasviswa wachibva waisirwa poison ndo pawakabva watobva mumatanda certificate ravo remarriage rinoti Ellen Kamusasa saka ndibanda kuchikumbira upasirwa aone dare ndepekuti kana munhu arooro handitoti ini ndiri mukwama unonga wagara mumusha toti waroorera mumusha sekuroora kwakaita baba wakaroora mamachonyika mumusha mamachonyika asi vaine munda ii kwamanyasha wakaroora mumusha namanyangazi asi waine munda ipapo saka kufa kwakaita baba zvinoti munda ii yekwana tevhara nekuti wakaroorera munzvimbo mana tevhara wakasiya mauya muri 5 muchiti munotaura zvinhu zvakafanana asi kamasvika mudare munotaura zvinhu zvakasiyana ndio parikumbe uyu mbuya warapa wachi munda wangu uri kwamachoini ndobva watorwa neiyoti pane mibvunzo imwe arovhirikidza wana mbuya kuti vari kuita confusion anyway, it's okay. What to do now? I think there's need to wana anzani wana manyagazi kana vumbunu iyo wana machinyika wacho navanhu vese vanoenda paground muno ne munda pauri nezveutauro paine matombo arimo munda imo mune matombo arimo. We want to know kuti matombo iwo arimo ndiani then ikatanda vachikuita pane pointi makonokozi mukadzi akaroorwa mumusha obva aita musikadzwa murume obva abva pamusha ipapa obva unesabhirisha mumusha kuzasuko wana wosara vari pamba panapa asi wotoenda waita sari kupurira kuna mai wavo musha uyu papa kuzipanda pamusasa vagara vari pakamusasa nekuti kamusasa ane marriage inokuda kuti mangwana zvatongwa nhasi zvinotonga dzichazumuya panapa munozwa ukanga wazi
wadzinga mukadzi ukatiza mukadzi zvasiyana nemundevere kana wokuti watora mundevere waendaye kumusha muno ukatora mukadzi wemunani muno mogara kana kuposa pakuzi pambuya sapukani iye anga akaroorwa kwanyari dangu murunzwa ndozvakutaura baba akabva mumusha asi tatakasara kutaura pamusha pabuya mashvinga mbuya yavati mundu wangu warwa mbuyani machiwenyika mbuya uyu nyaya misikanzwa yakaita akanga achiri mumusha bibi angatorisamire nemuchaka angatori munhu pakudii baba wako wachirina baba uyo wako wakatorerwa samuyo wongotitoriji wao wachitorina baba vakaita mai kuru musikazwa wanga wachitorina baba wasati watoroora mai wedu kana totaisa nyaya ngatitaisisi vanhu vatema ngatisaitarise zviku tichanga tikunyepirana iwo mukadzi wako akahura ari mumusha mako iwo ukabva wabva pamusha pachiko pamusha paiwo ndipani pane panongoti kamusasa ozi aripo anonzi timaika musasa timaika musasa nhasi uno uri kudanga mvura imba yako kumapingu mukadzi wako obva ahura iwewo wobva wabva pamapingu wobva wasiya mukadzi newana vari pamapingu wobva waenda kugara kuyovi neumwe mukadzi pamba pekuidanga izvazvo ukona poenda poindi yandokuedza kutaura ndeyekuti there's something chamusiri kuona chamunofanira kuconsider kana munhu apiwa nenyaya munhu akaba motikari baba wako obva aba motikari wobva uya nayo pamba baba wako obva afa motikari yekubayo iri kupamba motikari iyoyo ndeyani zati motikari baba wako wabva motikari wobva auya nayo pamba wobva asibva isiya pamba iri pamba iri pamugaraji pamba motikari ndeyekuba baba wobva afa maakugowa nhaka motikari yekuba ndeyani pane zvinhu 2 zvatoti ngatitarisa 1 munzwa mukadzi akahura mukadzi akahura murume akabva pamba mutemo wedu wesu hamuri mukadzi kana ahura anodzimba pamba unodzokeswa kumba kwani kwake saka iri ndivhende kuti mukadzi adii ahura asi wobva aramba kubva paumba murume wobva abva paumba instead paumba ipo pavo ngepari pambakaipakudaizvasare mukadzi kuti mukunda mashwenyika pakuti pambuya mashwenyika iye anga akaroa munobadaidza sara maise nedhedhi rake ndindakatoka wakatadza alright ndinopa example yenyu mbuya imi mbuya sumukai mama karoorwa imi mama karoorwa rei andi dzimba dzapakasiya kumba kwenyu kwapakadzikwa nemurume dziruzi ngedzai paruzi pano taure reality Fone bani? Kukula kuda kwandi. Asa takwenda ndi situation yenyu mimi.
situation yenyu yakafanana nechii yakasiyana nesituation yamuri iyoyi yamuri kukonzeresa imimi because imimi makadzingawo munhu madzingirwo akaita ani mai wenyu akadzingwa pamurume imi vamadzingwa pamurume saka situation yenyu yakadii yakafanana saka iitritei zvakadii zvakafanana musada kuitrita zviri different munondizivisa izvo kuti imimi right now mwana wenyu imimi mwana wenyu anokwanisa kudzoka here zviri zvamadani achinoklema mida yamamushandisa mbuya musahwande nyaya yenyu baba nyaya iri pekushaisha pekuti mukadzi kana ashaisha what happens ndopane mubvunzo wangu ndopane mubvunzo wangu ibaba kuti imimi orit ndikuisa pane yenyu imimi makarambwa nemurume mai wenyu akarambwa nemurume asi difference between imimi namai wenyu ndeyekuti mai wenyu paakarambwa haana kubva paumba asi imimi makarambwa vamabva vari paumba ndomusiyano wenyu uri wakati muri tu handisi ndomusiyano wenyu chete muri chii muri tu saka isisi tikudai imimi musina kubvawo kwamadani muri kwamadani izvozvo izvo madani ano mukadzi kunjerama arikugara kunjerama nomwe mukadzi kunjerama pamuramba kugara pamaramba mubva ngepani ngepani kani musati zvinhu zvinozvinokuuza sei waimuda kuchenesa inini mbuya ndinofanira kutibatsira stereki ngo situation yamai wenyu ndiyo same situation yamunhu vari pamadani ndosaka ndati inini mukona pakamusasa hatisizviramba tati pakamusasa ndepani pakamusasa asi nyaitika made kuti mukunda machenyika ndiye mai wenyu ndizvo mukunda machenyika ndiye mai wani ndiye mai wenyu andii mai wenyu wahura handisi wobva aramba ari pai baba baba wenyu obva adii baba wenyu obva aita ndizvo chiteseri ndati mai wenyu waramba kudini waramba kubva handisi asi mai wenyu wadini waramba asi wobvaramba kudini asina akabhagarazve nemukomana itori nechidziro chiripo wabvunzei apana chidziro rasai chigumisi womba menyu imimi mumba mamai wenyu rasai ndiyo rasai hanzadzi yenyu ihanzadzi yenyu imimi akazvarwa ndi baba namai wenyu uripi urugaripi ndopatadza kuendeko kuti rit saka munda yototawa nezvawo muri sei munda ndiyani imimi muri siyeka musasa imi muri turi hanzadzi yako uyu hanzadzi yakabvawo kunze uyu akabvawo murume mira iwe wakabva kumurume uyu akabvawo kusango mwana wamhaiyo uyu iwe uri mwana wamhaiyo uripo saka munda ngewani mirainimbodaio mai zvitupa zvakatorwa hondo yapera ka wakati kuita zvitupa zvakaita nguva yehondo mai wakanga arambiwa wakatotora chitupa chinoti kamusasa kufa kwakaita mai wese wamatenzi wanosenga ii ndakaenda kwadc dethi ramai ndinaro ereni kamusasa pane chidziro padzimba dzakatanga idzodzo dzinoti kicheni yamai neiyi yarasaidi yatoona denga dziripo izvai vamwese kumbogara pasi vamwese gara pasi ndinoda tuinini ndoda uyu imi vamwese gara pasi
budai mutu uyu chicha bo hanzadzi mwana wani mwana wamai wako uyu chicha bo uyu chii Hanzadzi mwana wamai hanzadzi mwana wani mwana wamai ati fine saka iyo kana uri hanzadzi yako mwana wamai iyi hanzadzi yako mwana wani wamai ndizvona pamushapa muri tunde pani ini ndiri pamushapa inone pamushapa ndati mwana wamai muri paumba pamai muridze paumba pamai ndiani muri tu ndiani ndimai mukadzika akapiwa kugomwa ndimai uyu ndiye ari kudzoka uyo mukadzi akuda kudzoka pari kugara uyu ukanga pari pamai wese asi uyo akapiwa kugomo uyu ndiye ari pana mai mai akahura munozaza mai akahura ndi mai wenyu baba obva pai baba mwana akonzeresa kuti baba abve pamba ndiye mwana akonzeresa kuti baba abve pai pamba ndeupi saka mwana wani uyu wamai munhu wese akatiza akaenda akasiya mai it means kuti munhu haane right yepamba ipo papa mwana wakasiyiwa ndimai akonzeresa kuwinda kwababa mirai mirai musamhanye kuerera tati munhu akonzeresa kutiza pastep father achibva asiyira mai musha mwana iyeye asiyiwa namai pamusha papi ipapa ndo pamusha pake hapana kwaanoenda ada kuendepi uda umuisepi ana kusiwa papa muda pakauya kuwaka paumba ndo pandiri payadhi asi dambudziko redu zvarisi kumba dambudziko redu dambudziko redu riri kupi tiri kuda uku ndo kwawakaumunda muri kuti here tete uyu ngaabve pamunda wamai wake ndati uyu mai paestate yamai wenyu uyu ari entitled is a beneficiary mirai paestate yamai wake he is a beneficiary because baba papasina baba wakanga aenda muridzi anosiya atonga muridzi akari pakasiya uyu hagari pani zvese zvakaitwa zviri kuita kuendawo vanofunga kuti baba wangu wakaita mugariri pamadhana asi baba wangu wakauya wakakurira pamadhana saka ivo vari kufunga kuti samwe baba uyu mugariri togara izvaimbuya inini chinhu chamukwese ukandinapasina kuswa nyaya yangu iri panyaya yeownership nyaya yangu iri panyaya yeownership muri kuti here mwana wamai pazvinhu zvamai wako hauna chiro zvese zvakasiyiwa nemai mombe chiidiona komunda wanga aruzikereri ma20 aiwa komadivi kubvunza masaya mombe ndati munda kwete mwanonibvunza kuti mombe chii imimi sei musina kutorawo mombe sei musina kutora sei musina kutora munda ngawakamusasa
Ndati mombe sei musina kutora muntu yatore mombe. Ngozi mimi mulidzwa rangwara pachi kuti uyu amukirwe na Mike wakatora mombe dzefana kuenda kwa Ngozi by right mombe ndedzi kwa matwinika. Kana dziri mombe dzamai ndedzi kwa matwinika. Ende dzinofana kuenda kwa matwinika. Ende sei dzisina kuenda kwa matwinika. Mombe dzadziri padzadziri nemusha ndakagara inezvi ndasara nesi 3 days to 61 years ndichigara panzvimbo iyona asi kuuya kwakaitwa anateta wakasvika wakapiwa kugadheni. Nzvimbo iyona yawakapiwa yakanga iri nzvimbo yemagadheni, yanga iri nzvimbo yemagadheni nematanga, kwakusina kubvira kwakapegerwa vanhu. Ndomugarire zvazvakaita wese vazukuru vakaiti musha tikavachengeta, asi nhasi wakuti Takachengetwa tese makabasa. Amuzi mkanga rukoni. Mungira ukuntu kwetu kukunjura. Monyera imipita yenyewe. ndipo ndakakurira musha. Ini ndakakurira musha mama dzisekuru. Ndikakura ndiri imona. Ava taivazo arikutaura zirasai wake. Akauya akaita chidziro. Imba yacho iri perukuzi yakunduka denga. Tikadaidza wazukuru wanouya waitaura definition yeumba iyo. Pomba pangu yatakakura pakanga takakura munguva yekutanga. Paiwa paine hozi nekicheni. Wana wehanzvadzi, wana watete wakuru, wana hamfuri nawei wakauya mukati memusha wakati sekuru ngatovake ini umba yekuti isusu boys tikataura tinopinda. Ndio umba yavari kutaura. Hapana umba yarasai ndakaonekwa. Hapana umba yarasai. Rasai akakura akagara ari kwamanyasha. Asi nemhosva yekuti waigara na state mother wese ndipo wakakurira. Vasaraiga nini masoni achichitiza wachiuya kumba ndiko kuzogumisira amai wakafirira zvokuti kwazi kuti wepakamusasa tsamba yakagurwa nevanhu vekwamachuenyika wakaenda ndio pakazozi wana wakangoiswa awadhidi kwamachuenyika but wekwamachuenyika ndio wakazoenda kotaura naye kuti ai vakamusasa iwo wakanga wakapedza kuchi kumeko saka hapana reason yekuti tinokutorera vanhu ndio zvaitaurwa ndimaina nemadzisekuru saka akapiwa wana ndobva waenda kwagara kwamanyasi. Rasai uri kutaura wakazotouya ini ndatatochimuri ndatokura ndakutoenda kuchikoro ndokuzouyawo uku kusina rugare ndokutanga kuya kogara hana musha hana apakavaka akaisa wana dzimba dziripo ndindakavaka izvo zvizvo yasara iripo chete ikichena yakasosiwa ndimuchemberi yemudirwa iyo ini ndodzipiti machonyika saka musha uyorazuka wasara wana mai ari muchaji wana waenda kuna mai waenda kuna baba kwamanyasi wati kule vaikoka lidzoka kuna mai vachidai ina think about leo machozi kasitona ya baba sambo dali magia gare pas gare imi mamuzu kuna kuenda pane machonyika wachini machonyika ichikuru here ari kumukuru wakaita wakaita nayo iye kuone kuti timutakure unokutora transport kutakura kutawe pasi sekuvipi hadi kanga rukoni Remember munechigwinda gori yani asikana mali nimbume yake imbuye alright okay right is right it's not about this that it's not about the winner. It's about getting this thing done. So Zakanaka. You don't mangwana murabe muchidi. Muri family muchida. Because you are a family girl. Uyu zvekuti mwana wamai iyanzodzi yako. Mwana ndo afana ukupanga zviro asai izvo.
ungati uri kwa nhingi wakachimpoto uyenga matsata asi at the end of the day muri vana vamai umwe chete muri haluka iyo zvira ino pakazipaitika uyo andona pazvavo pakazidaidzai sekuru sekuru adaidzwa ndiani sekuru adaidzwa ndiani ndiye andadziya kwe whether unoida vanhu vauidi but ndiyo andadziya kuti mwana vamai vako chimboita nga hapana chiripo motanga votanga kutoka pasina chiripo chamuruka ndachachacha hapana kuna yanto zati wanalo kama chenga yote manike ni mayumu mai ndio yanto zati awawe pale awatu pale kwa sababu unaongezana manike otherwise mnokona kama sio ziwani ngoro wanaona saka tuzakubani kwa makazotoona uyo kupedzisira ake uyo amwezera mari bota wamabridge pamwe namba 2 namba 3 amusorepo papa egara 6 months ari mabridge saka usabva wanya kutemba muri amane hava Elego chitatu asi ndikuti pandipoenda sabhukumbuni then ndoda wana machi wenyika wakuru noti wadiki ndoda wana machi wenyika wakuru noti wadiki then kunzwani kamusasa ndoda futi wana kamusasa wakuru waruziye zvavanutaura noti zvokutaura zvokomuniketa nyaya futi sezvomama kuti maku yangu kuti munhu yangaenda pachinyika mopedza moti aiwa aishakasete aiwa yazodai hatisa toda munhu anoziva zvaudii because kana makatarisa murume iyi 61 achigara panzvimbo iri ipapo iwo nemakore mangari 8 years mai wako akabata nhumbu iyoyo akabata nhumbu akatanga kuishandira munhu uyazvako mai wako iyoyo akatanga kuishandira nhumbu uyazvako koga yazobata munhu uyazvako uyazvako pawakabarwa iyoyo uya kuti grade 1 saka ungatauri munhu azaaakusiyana nechaka nhumbu yako iyoyo yakaiona Abigero wangu shikuda futi ya yangu. Abigero Machwenyika. Ipo paka Imo muyaji maji. It's okay. Paruka chitatu ichaita chinyasa kutariswa zvakanaka kuna munhu wacho iyu vakamira sei yadhi yacho zvakamira sei pane dzimba pane matombo pane chii zvese zvinofanira kuti zviuye zvine anzi ndozvokutaura kuti zvinhu yakamira matizvi zvedu kabackground taanako tauchiti wachingoweko kwenenzverawo waonawo wozotipa ripoti ndendobva takubaira asi musakane ivhu chete ndakaita munhu dai ndakadaukana musi iwoyo wanhu wese waungana sabhuku yari ndiri 1 asi ndakaona kuti kupedza nyaya kuenda kuwangu nyaya inogadzirisa baba inogara ipasi samotye babamo murimowo mukeke Ninaitwa Abigail Machoenyika. In short yangu ndakarohwa na 78. Ndarohwa na 78 ndakararama nemurume wangu mashanda kariba chakumusha. Tararama zvakadaro tikazvara vana vedu 5. Ndaane nhumbi yechimwana chi5. Murume akati iwe ngatiti wake kumusha titostended kumusha. Ikati zvakanaka. Ndobva ona pakagara papa padongo kugara. Ngatiende kusabhuti inoutaura sabhuku tizotoni kudini. Samachwenyika naamwene wangu wakaenda kwasabhuku. Ndobva wasvika pawataura nasabhuku. Sabhuku akati endai munodini munogara. Tasvika kumba samachwenyika akati aona mugeri unobva uko kwavhumbu uchidai uko unofura nemuyadhi umu. Saka tiito ochadhiri sokuti kuno ngatigare tiri musoro kweyadhi yedu. Kobva tavakire ipapo. Ngakadai ndiri gudu yapo.
ukuthi sizotolima saka tanda ungorima ezvina mambo aro kariba chiona wachiti ndichirima ndarima kudaro takagara pandakavaka imba na 88 ndasvika kuroorwa inenika pandakapiwa nasabu takasvika pasina kana chinhu chatipa pandakazipasira papakandoradza kumatongo chiti 88 ndozvara mwana wangu ndakazvara mukomana kupedzisira ndipo ndakazoaka taenda kwasabu kuzoti 2018 tete wakashayika mai wawa ndobva taenda kurufu zvakanakanaka ndichezotataura futi deep down yeukama hwangu musha mumachoinga musha wamachikati kari watiri 14 musha mumachoinga pakarwa tete anzadzana sekuru ndiye mai wako mwasipana paizororwa sisi wangu akarorwa kutsonzoko paizororwa inini paizorwa munyinawo mumusha mumachoinga mwechetemei saka kana tisvika mumusha mumachoinga vana ava nanaseni ava vanoti mbuya haumati tiri mufamily yandakamurorwa saka ndichirorwa inini vaiti mai mauya mumusha muno mai vangu vemuvhuri wavo yandaona mai vangu kana baba wavo saka pakafa mai wacho takamhanya kubva pamutari tikaita pata muvhuri kapedza zvese tiri in good books nevana pamba pamunda pane ndotorima uyu musikana uyu watouya uyu wadzoka kubva panga akarorwa wauya aivapiwa pagadheni dongo riye padongo paya paripo ava pagadheni mai acho ari mupenyu zvadaro izvo ndagara mushomo 2018 pamutawana watipedza rufu kwakuti vanhu ngaupini mumba ndiye muzukuru vana kubva upina mumba asi sekurovhikita ndaari kufundirawo kuti maapari kuti ndaakuda padongo rababawo muzvanga ndikashamadza dongo rakuti handiripi futi dongo ndakarwa pasina kana baba mutete wedu akarohwa makamusasa achibva aramba aita nhumbu nhumbu yemwana yedu aita nhumbu iyoyo akaramba kuti vachikomba zvanzi vakaenda kwamambo vaukuvhikira ndiachitora mukumba wangu akati kaenda kwamambo zvikanzi taura chikomba chawaita ichi akati akaramba kuti vachikomba zvikanzi machoinga mwana wako uyu yekuti wavhura ari mumusha mawangu watibva pamusha paya aibva aibvaiswa mumunda umu munda makuti makuneswa umu mumunda mamuri mai wake tetere mumunda mamuri mamai wake mai tetere tete wedu nimakabvaiswa stendi ndo muruzi tete wedu zvakadai zvikwazi pakauya program yanga iri kutokaita kuna maunguru pazi kuti mazuva iyo yekupiwa minda mari odii pazi kanzi pane program iripo yekuti machembere mashirikadzi nemachimburume muda kunotsvagira pogara kwatsonga kudi here ibaunguru waitanga izvizvo saka ndipo akabva ati regai ndipe mukwamba wangu afanire mamunda wangu munda ngewa kwamachivenyika watete herita wakapa mukunda wake eredi ari mai uyu muzukuru mwana watete akatombororwawo akadzoka akazoya kuti ndakuda dongo rababa wangu nokuti akasombogara pana baba wangu wapiwa nawangu kwamachivenyika saka ndiyo nyaya izvo zvizvi ndikuziva haugoni kurima pamambari papanisabhuka pambari padanipatekarotarindikati ichokwadi makagarirwapo asi ndakaenda kuna sabhuka kati zviri pamutemo tikuperi saka ndiyo nyaya yakanetsa ini handakanda kumangana nasabhuka vakanetsana nepane chidzo vakunetsa zvainge mugana watanganika nemune munadzazi yake vakati zvikapera tenivakaanokanekazii wakasiwa mumusha munhu ende tete wakaramba akasiwa mumusha munhu haana pasendi paya abapaturaba hana usiwa pasendi pakamutoro pagara kubaka pandau pema akava mumusha mumachiwenga kwakuswa mumunda watete heredza wayo ndiwo akagara kuti ngewangoni wasikana zvakadaro pazotidzokorozive kuti muri kuti tete pakarambwa nakusasa kamusasa wakabva panga achigara ndobva ndogariswa mumunda matete yes mundaunetsa mundo uyu wakamusasa tete uyu kuti munda ngewangu munda uyu ndiwatete herida tete herida aita munda uyu pakazi pane program yadarenge aibvati ariganipe mukwasha nemumezi wasati ahura sata mwana waurawe aibva pamundo ndio yangamboti kwazi munda ngewakubani munda ngewa tete herida imimi makuero wapipana
Ahora